Then pavideo ratakaita riri kune varume vakawanda vakauya vachitaura chiti toda kuroora vakawanda. Ameno ngadi kuti kudii kune varume vari kuita kuti voda kuroora because havakatowanda vari macho. Ini zvangu marriage zvemarriage handichatodai because handifunge kuti ndingadzika mimba macho akani because nei ndatojaira umwe wangu handimbofunge kuti ndotonzwa Friday Saturday Sunday nditori mumba zvibude. Marriage handifunge kuti ndichaida ina akani nokuti taitajaira kuti everyday ndichibuda tichidzoka kumba kwaedza wese Friday Saturday Sunday tichienda kumafaro tichidii saka zvekuroorwa handifunge kuti ndichazvidai. Kusangana kwatikuita zvakare pano paChibanda Media. Nhasi tadzoka zvakare kuEpworth kunonzi kudombo raMwari. Tiri muprogramu yedu yatinodaidzai kuti Bishop Reality Show. Samazuva ese vana vadiki vari pasi pemakore 18 havatenderwi kuona this video. Vanyari kani onai this video muri kunzvimbo dzakasiyana siyana. Muenzi wedu watinaye nhasi Ndekechi 2 ndofunga maakumuziva ndiane video yakambotrenda mwedzi mishomanana yadarika iyo. Wadzana wadi Tikeni makadiyo. Aiwa tiribo. Wakasara zvakanaka? Takasara zvakanaka. Mene makafambawo zvakanaka here? Takafamba bo. Video handiro vakaona kuti takazombonetsa pasocial media zvisingaiti. Takariona rakanetsa zvisingaiti. Vanhu vakasara vakati kudii amanisha mari maererano nethat video? Vakakomplaina amanisha mwari dzimwe dzakakomplaina but makastoma zvavo takamawana pavhidhiyo iroro akawanda zvisingaiti hobho ekutoti kana zvinhu zvitori mudzimba zvatikatongoita mwedzi yapfuura nemakastoma akawanda nevhidhiyo iroro asi hama dzaiti hazviite chichi but makastoma isi techida mari but makastoma atakamawana mamwe anobva kure mamwe padhuze. Hama dzaiti hazviite vainatsoti hazviite kuti kuita sei marizini avaipa ndekuti kudii? Hanzi hazviite zvechihure zvauri kuita izvi zvekupinda mubhava because unofa uri mwana mudiki. Unotofa uri mwana mudiki osiya mwana futi zvine mariski akawanda because unogona kunzi wonzenda samwe wotonzi nemunhu uya kwakati pamwe unongochida mari woenda woona wosangana nechinokuwana ikoko une maissues ekupondwa kutsikwa nemota chaiko kukidnapwa kuurayiwa saka hando maissues avaikomplaina achiti futi unongozvidzikisira pavanhu unoshaya kana chimiro kana panoungana vanhu kudai unoshaya chimiro kana kuti wakashanya kumba kwevanhu vanhu varume vavo zvechingonzi auya chenjera kuti anotitorera varume vedu auya anotorera varume vedu. Saka ava vaita hazviita ava vane hope yavaiofa here kuti regedzai izvi uite izvi kana kuti vaingoti hazviite pasina chavanozo? Vaingoti hazviite pasina chavanokupa vachikuti siyana nazvo dai waita zvekudai nchiti dai waita zvekudai handi zvinotodawo mari kana kuti ita zvekutengesa handingangotengesa kana ndisina mari zvinodawo mari yekuti utange zvekutengesa zvacho uite start utange kutengesa. Paipe patakamboita video paipenge achiri ma$US makandudza maprice ema$US uye zvikwane mazigi manje maprice enye pamazigi akamira sei manje? Maprice edu pamazigi dollar is 20 zig saka kana iri pondo unopiwawo 40 zig ndiyo unopiwa. Alright. Then imwe nhau yatoda kuti tibvunze zvakare. Mazuano kune this technology iriko mazuano yekuti zvinhu zvizhinji zviri kuitwa online. Imi muri kuita here zvino zvandakamboona zvinoita vamwe zvokuti vanogona kutengesa mapictures avo vasina kupfeka vachidai. Izvozvo takutozviita. Izvozvo takutozviita. Saka one picture rinenge chita mari? One picture munhu kana uchirida unondipawo sesu hedu zvetichiri kutanga unondisenderawo $10.
picture racho unongositona kupfeka zvese kana kuti unongositorina kupfeka zvese because wakapfeka hapana kamunhu chaanonakirwa nacho. Ko green face inenge chibuda inoratidza ndiani? Face imwe sometimes mumwe anoti ndoda face wobva wamukwidzirawo price kuti face unondipawo 20. Mumwe anenge asingadewo anenge depends nekuti une mari here kana kuti kana ari mavideos. Ndakanzwa zvakare mavideos pana unogadzira mavideos ka ya unogadzira imurugadzira mavideos muchitengesa tiri kugadzira tichitotengesa mavideos enyu anenge akamira sei manje? Tomboti video tingoti video ringori 1 usina kupfeka ringochita mari video unondisenderawo 25 riri 1 zvisino ndichitoita zvane ndichitoita ipapo zvese uchitoona zvese 25. Alright, kana ari mazigi unenge wazongoona kuti mazigi unenge wakucalculate kuti mazigi mari. Okay. Then pavideo ratakaita riri kune varume vakawanda vakauya vachitaura chiti toda kuroora vakawanda. Ameno ngadi kuti kudii kune varume vari kuita kuti voda kuroora because havakatowanda vari macho. Ini zvangu marriage zvemarriage handichatodai because handifunge kuti ndingadzika mimba macho akani because nei ndatojaira munhu wangu handimbofunge kuti ndotonzwa Friday Saturday Sunday nditori mumba zvibude. Marriage handifunge kuti ndichaida ina akani nokuti taitajaira kuti everyday ndichibuda tichidzoka kumba kwaedza wese Friday Saturday Sunday tichienda kumafaro tichidii saka zvekuroorwa handifunge kuti ndichazvidai. 23 ndichikurangira wati 23 kwakazombopindi kusikuka kana wazokona kuma 30 something unongosati wadzika mere. Toita kutsvaga pekufira unoona ndakuroorwa toita kutsvaga pekuvigonza engova mai veapa ndozoroorwawo ndakuona kuti tamboitanieta takutsvaga pekufira unzi wangu ari amai vepano kote zvemunzise zvakana izvi zva. Alright. Todzoka panhau dzemakastoma muno muAppworth muno mune kuda kwekuti video riri rakaenda viral. MuAppworth umu vakamira sei? Vari kubatika makastoma strike vanti unyobata makastoma enzvimbo dzakaita sei? Ndikunyanya pavideo riyariya vekunze ndovanhu kunyanyobata yekuti havakwanise kuenda kana kuti pabhaa vonotora munhu ndo vandiri kubata vekuti vanotouya vototaura votota sei totoonana pekusangana vekunze neve munomo ma1212 but have munomo vashoma vandiri kuwana but vekunze ndo vandiri kuwana. Saka kana vari vekunze mutengo muno mugeto kamu. Saka mutengo wekunze wakangofanana nemutengo womugeto here? Aiwa, home visit inodhura yekuti ndokushanyira kumba kwako inodhura. Imari iyoyo kana uchidawo mashort time ndokucalculatira mari yebhasi inenge isiri pamari yangu. Mari yechikafu ndikasvika ikoko ndoda kudya tisati taita zvimwe zvese inenge isiri pamari yebhasi ndozokuchaja mari yebhasi. Ibasa inenge iri mari for example kana kuruda kuti urare checheche. Kana uda kuti urare yebasa unondipo 15 kana ndakakasika kuuya. Unondipo 15 nemari yangu yebhasi neyechikafu zvese. Right, price yamatiudza iwe inenge iri awe kana home price manje ine price yenyu yakamira sei? Home price uri kuuya kumba kwangu iri cheap yo. Kwete stereki tongokutiyo kana wakauya unongondipo 12 kumba but iwo unenge wakusadya unenge wakuti ungobva wakadyawo wotongouya kumba urara wofuma makuseni uchita sei kuvasikana vechidiki mizera midiki haiko here kunoko iri kuitawo zvechifambi? Iriko yakawanda unotoona kamwe kadiki kekuti unokanzwira tsitsi kuti kamwana akanzi kasati kana katombobuda kachine tumazamu tudiki diki
but unokaona karimo mabhawa kachitamba kachitoita izvo zvekukechesa kachita sei vakawanda. Alright. Ko mizera mikuru yechikadzi iriko here futi? Iriko, ana gogo chaivo, ana mbuya, ana mai vedu vanenge varimo mumabhawa kutoti unotonyara kana kuti amaiwa, but vanenge vachitotora mari kutodarika imimi yechidiki. Vachitotora mari ndoda nemekapu dzakazoti kuuya idzi vanenge vakazura mamekapu ayo unozoona kuti mangwana ndo amai vembhawa kai varimo vakuru, vadiki, varume, vakadzi vanenge varimo. Ati mizera iri kunyanya ukechwa kwakatarisa iyo mizera unyaudiwa nevanhu vechirume, mizera ipi runyautorwa zita renyu? It depends on varume wacho kuti anenge achido vakaita sei, but mizera yedu iyoyi ndo iri kunyanyotorwa nemizero weitotudiki utu. Okay, saka varume havasi kufarira vanhu vati kurei? Pane vamwewo vekuti anozoona kuti aiwa ndakaenda pane uyu anenge unoti mutori mumabhawa munotoretwa but nemari yandinayo anonobvuma here. Saka ndokutorwa kwavanenge vachitoti asi ndakaenda pana mbuya vanobvuma chete nezera ravo nemari yandinayo vanobvuma regai ndivaendere. Right. Kune vamwe vanouya mambotaura zvokuti imi munoita zvekusenda mavideos muchipiwa mari chichi ko vanoita kuuya vachitaura kuti haisi vatida zvokuita sei zvekusenderwa vari kutoda production kuti mutoacte video racho munoita sei? Izvozvo edu hasati tatisangana nazvo, but takasangana nazvo tinotoita because chatete tichingoda chese imari, as long tichipinza mari mumaoko mari tinotoita. Chero akatouya vatoti 2 vachitoda production tiri 2 yori 1 aiwa tinoita. Right. Ndo nyaya yange tinayo muzuva ranhasi muchirongwa chedu Bish Reality Show. Sunungukai kutiudza zvamunofunga mucomment section